Mende ya Mugabe ine kamwe kakunyara kayaiva nako. Okay. In terms yekubvuta iripo inobvuta mukoma. Iri kubvuta iri kubvuta. Ainyari. Like zvandakambotara the other time ndichiti vana va Mugabe tainetsana nawo hedu panhau yeurombe hwokudhakwa ndokumwa wawa. But dzanga dzisiri mbavha. Mukoma munhu wese akatakura senemu yevakuru vakabata nyika ino. Mabvutira avari kuita anorwadza nyika. Izvozvi pamba penyu pakangonzi pabuda gomba remaini. Marotswa okuhope kuti kuseri kwemba uku kune goridhe. Vana ivavo vanokunzira mapepa a1982 vasati vazvarwa vachiti ndo pakapegwa maini inoi. Vakutotora. Amai Mugabe ndo havo vakazenge varasika vakutorawo nemvura yepamazoe demu negomo vakuti gomo iri nderangu. But vaMugabe pachavo kuti uvawanire scandal yaunovati vakatora chanhengi vakazodini vakazodai vakadai. As much as ndainetsana nawo kuti mudhara chisiya uri Moses yanguva yaJoshua anditika. But in terms yekubvuta aiwa vakanga vasina appetite yeGonzo. Leadership yatinayo izvozvi mukoma ine appetite yeGonzo. Okay. Mukoma zvinoita Gonzo rikapinda mumba mako hakuna chinosara. Norova sutu yako yaukapfeka imukoma, hembe yekuchechi inoruma, yoruma tambo dzinoenda kuTV, yoruma kona yetable, inoruma magumbeza yako. Iwe wacho yakarara. Usati zvokurara. Chingwa norova, chibage norova, nzungu norova, dovi norova, maplastiki norova. Iwe wacho wakakotsira yobva yakuruma tsoka. Ndo appetite ine leadership yatinayo mukoma. Kugoridhe variko, kumadiamonds variko, kufuel industry variko, command agriculture variko, kuconstruction yemaroads variko, kumapharmaceuticals variko, kugasi variko, vari everywhere mukoma. Pese pawaenda unozwa kuti ndepa mukuru ningi, pano pawauya ndepa mukuru ningi. So ndinovati vane appetite yeGonzo. Gonzo hairumire zvinhu zvinzara renge sina nzara. Kuda kungonzwa kuti ichi chinoita sei? Ichi chinoita sei? Because kubvuta kwavari kuita mukoma hausi urombo. Kungoda mweya wekuda kuzviunganidzira. Kungoti ndaanazvo.